kushandisa matusi avo futi. Zvikanzi ndokwandiri kuno kuchi ndakatosangana nemhuri yake ikuchechi. Ndakati ko imimi ndiwo mudzimai wachatambudza zvikanzi ndini sekuru asa pane zviri kunetsa tane mazuva ataparadzana kudidi. Saka vanhu vari kutaura kuti mawitness kumba kwake handiende zvechivande zvekuenda usiku zvekuti kana village yese inini inogona kundiziva. Saka ndichisvika kumba kwake ndinotosvika ndoita zvandiri chida kuvabatsira izvo ndodzokera nekunzwa tsitsi. Tendera ndichatenda mwana wavo. Vakazoya mashini mazvikanzi takuda 1000 US from you because mari yamakatubvisa tsano yakaita 500 $1000. Saka takuda 1000. Ika no problem ndinoshanda hangu ndokupa 1000 yacho. Ngataura ukama hwake neni kuti wakamira andimuzive. Handisi muzukuru wake. Ndawa kufuma kunkwasha wangu tambudzi. Hanzi pendura rabvunzo ibvunzo ndafuma yangu. Ndoda kufuma kwasha. Ufure mama. Ndofunga yai atizvakaonga vatakaikurura arapfura. Yakatotongwa nevakati kuti taure ndau yacho. Takaipedza. Ndondoshamisa kuti zvira kuramba vachidzidzura kana veipfuma yakatongwa kana yakapedzwa. Takakurukura takataura zvese nepachazouya pfuma yacho. Makapedza musuri. Ngoripe. Ndandiri kana kusainiswa kunzi tapedzerana zvakati zvakatabhanya ndizvo zvinomboitika kuti zvicharini zvazvidi. Pakazara mwashure last koti yatakaita last time paive tandadotorohwa panze apa kuti mombe yenyu chakupeka mombe musi wa December imwe yachita ndaningirina ndapedza kutoshanda forja chichi kazi maparadza musho wangu ndimi amai futi ndivaparadza musho wangu kupindura musho wangu chisikati zvese zvitano anombovinga zvizvi isa kana zvomakesi zenyu kana zvamashanda nomhuri yenyu hadhiko isi yangu yakuti pfuma tenda kumba kwedu musara mune dzenyu sandadotorohwa panze apa tinyaya yekuti hasha dziri dzesiparevu tangozvibata tadatorwa natisano panze apa nyaya yamatanga iyoyo amipedzi zvipere mushita kutochama kana kuti yapese patino titocha tinourwa nenkwasha uisi asina kuti zvikurovana pazvakatakata pana makuru kotanga mumatipa ndinovatsvaga panze apo wina simudzai matambidzo watu chi pindurai kundinongedzera sokuti ini ndimaparadza musha wangu ini nyaya dzako dzavavi indikuda kutikira kuti tikuda kumeicheteso uyu mukwacha ndakananaidzo nomukwasha wanguno kundidai sochigongo zvokuti vamwe vanakaanza amaitira kudai patogumbapo nekunongedza amezvavako kudai mukwasha wangu zvakawanda zvandikamuitira mukwasha yabobotman achibva kundoona mwana wangu makanzini ndikashandira achishanda mumumeyo nomhuri yangu izvo zvindatodzidza kuti kasi mukwasha ndozvinoitwa naye kuti mukwasha ukamudani kusasamba zvakadai ezvo pataya panoda kuti mhoresa kuita kutondimuhwira chaisha uyo mukwasha ngoma kundidaiso kuti nanaidza ane mwana wangu 4 ende nyaya dzicho dzaakundikande dzacho dzakaomara patinaa vachiuya akunditi nini ezvezvave namake nababa wake ini ndikutobva kudotito ndikusvika kumutendekero nyako akutaura mudambe anzi akainamake zvokuti pana mbutisanga tinawo vangariko kuseruku achidai pandiri murumongomo kurarama kwakekokei kuti ade kudzidza kuti akaite hurumeni mwana wangu akarema nomurume wangu kuti mubatsira urumongomo kugara kwakaita ikokui mani mwana mungu ndinotora munhu wacho akawana pachinongedzero atikunditendera mariko namukoko ndofunga tsana vakauya patandikamira namai nasisi nomunin'ina pamusoro yevanatsano tikati hoi zvikanzi vanatsano nanamai hondo yamatangamu ipedze ndo mashoko evakatanga kutaura right imi mamai budai pamba pangu ndimaparadza musha wangu imimi budai patiri siyai nyaya dzedu tipedzerane tegani right tikati alright tazinzwa
regai kupindura mese tisakakavadzane naye nokuti tikakavadzana naye tinozomuka tinozosvikira pakuita violence. Saka tisiyewo kuti zvakadaro nyaya yedu iri mudare ichapedzwa mudare tichazodzoka tozvitaura mudare. Ndo kutaurika kwazvikaita. Pakatouya takaungana pamuta pakagara vana vati zvinomboitikira kuti tichangobuda munhu tauko zvandazobvunza ndikati nhai tsana kana muchiti tibude munyaya imini saka muri kureva here kuti hanzvadza vauye vega kuno ingaimii muri kuuya nomawitnesses enu saka ivo havatenderwi here kuuya nesu zvikanzi vanotenderwa. Ndikati right ko mama vamuri kuti budai pamba pangu budai nemudzimai wangu ko vakasuduruka muchazomira nani Kuzurema ndifungadzano ndakavatsanangura zvakanaka ndakati December ndichakwanisa kukupai mombe mushure mumwe ndavapa chikodzo chokuti ndine vana vari kuyunivhesiti vandiri kudzidzisa vanozviziva mari yese everything ndiri kuita saka makurukota angaruseronga kuti handimazvidzwa here yamarira nokuti ava mwana ndo tsano avatizva vakanikwirira dai saka takataura zvese vakanyora pasi makurukota iwayo nauyo yakapera. Hello? Okay, nauyo yakapera. Chimwe chasimudza nhau iyi mukuru wangu ya chokwadi shume nhau yepfuma takataura takapedza asi chatokunya nhau iyi ndechemunhu ari kugara pamba pangu ari kugara nemwana wavo chikomba chiri kugara pamba pangu chavari kusapota vesa chikomba icho chandakukwira dare munhu aripo panapa vanhu vabhadhara mari here vakutonga asi mazuva dzandataura ndiri kutarisira kuti pamaminitsi angu nyaya dzenyu ndichasiya dzandataura dzandatomaka idzondo dzanditoziva inonogara pako hapana munhu taura claim ndichakuti ndibhadhare kototsi chikomba chemukadzi wangu ndakaita pamba pangu kunyange takaseparata mukadzi achiri maoko mangu iwo wasvikopinda pamba pangu uri kurima fotira pamba pangu nomukadzi wangu uchiita zvese kunyange takaseparata tisati tapedzerana kana tapedzerana munotaura kuti mukadzi wako muenda saka ndakukwirira dare iwo ende munhu wese anozviziva kuti unogara pamba pangu uchiita zvese pamba pangu ifunga ndakasangana newe kakawanda several times tichibvunzana uchipindura rafudza waipindura ndine mawitness aripo enyaya iyi pamba pangu uchigara uchiita zvawaita pamba pangu uchiita samatusi angu futi. pawapindapo wapanika ndiri kusaka ndani ndinobhadzara mari ndikurumbidzirei nyaya iri kutaurwa nemurume yekuti ndinogara kumba kwake handisi kuigamuchira isi yechokwadi. Inini ndinoita zvekuvaka ndinobva kuglendale. Uyu muzukuru wangu bhikiro ndichatambudza saka
zvaiitika ndezvekuti inini pandakatanga kuuya kuno kumatepatepa ndichiwana macontracts ekuvaka ndopandakatosangana nayo ndobva ndatoti kuiwe uri kuno zvikanzi ndokwandiri kuno kuchi ndakatosangana nemhuri yake ikuchechi ndakati ko imimi ndiwo mudzimai wachatambudza zvikanzi ndini sekuru asa pane zviri kunetsanetsa tane mazuva taparadzana kudidi ndikati zvakanaka ini kwandaivaka chechi koko ndakatozoita mumwe musi wandikaenda kumba kwake saka iyeyo ndiye akatoudza mudzimai wake kuti ava ndisekuru achireva inini zvakabatsira mudzimai wacho uyu kuti achitanga kuti kana akaita problem yakafanana neyekuti paakadonherwa nemabhaundi achiziva kuti ndinovaka akandishedza ndakatoenda ikoko nevakomana vakasvikovaka ini ndinogadzira futi mota mai ava nemota vakaita problem seyemota vaiti sekuru kana muri kuno kumuri padhuze uyai mundibatsirewo zvekuenda kwangu kumba kwake handaizvita chivandi kunyange mudzimai wangu inini anotofonerwa nemudzimai uyu kuti zvoni sekuru variko here vakasununguka here ndotokwira kubva kuglendale ndichiya kumba kwake saka vanhu vari kutaura kuti mawitness kumba kwake handiende zvechivande zvekuenda usiku zvekuti kana village yese inini kunondiziva saka ndichisvika kumba kwake ndinotosvika ndoita zvandiri chida kuvabatsira izvo ndodzokera nekunzwa tsitsi dzimwe nguva zvimwe zvacho zvandinotoita mambo haakwanisi kundibhadhara mukadzi asi ndoita nekunzwa tsitsi izvezvi ane zvikwereti zvangu ndo vanhu nhasi vari kuti inini ndiri kugara pamba pake saka ndinotorwadziwa nekuti zvese zvandinchiita izvo ndiri kuzviitira kubatsira vana vake uyu somuzukuru nhasi ari kunditi auya nemawitness anopupura kuti inini ndinogara pamba pake mambo uyu handigari pamba pake ndinongouya hangu apo nepapo izvezvi nhasi ndotobva kuglendale kumba kwangu Alright. Hanzi uri muzukuru wako. Pasore imam. Ngataure ukama hwake neni kuti ukamira andizive. Handisi muzukuru wake. Ngataure ukama hwake. Isu mambo kukura kwatakaita tese mai vake uyu inzousa manyanga indiri nzousa manyanga takakura chigara mundaro chigara pamwe chete mai vake nababa vangu takatozonyatsoziva kuti ukama hwedu ndehwemutupo patove paisu tatokura asi mai vake uyu vaigara vachitova kumba vari kumba titoziva kuti mai vake nditete vangu inini zvekuti kana mudzimai wacho uyu makamutifonera hanzvadzi dzako uyu mumuti munhu anonzi bhotho mukotodzi ndiani anokuudzai kuti ndisekuru wedu ndiri kutoshamisika nezvaari kutaura pano mambo pamberi penyu kuti handizivi pamusoro imam. mukomana weyo akakura ndichiona kukurawo ndichiona bhozi mwana big stray kwandiri ndokuziva baba udiki wake zvokukura ndichiona izvozvo zvatoziva nemukomana uyu ndofunga patakazoona nawo ndichipfuura ndanzwa kuti mwana wangu ari kutakurwa nomukomana uyu kuenda kuchikoro ndati ndinomutora ndakafunda madzimai ndikati ko birthday wari kupi zvikanzi endai muona munhu anonzi mukotodzi ikoko ndiani mwana ndinomutora ndopandakamuona aitori naye zvaari kuita murume uyu kuramba kwari kuita pamba pangu anotogarapo ndiye baba wepamba pangu uyu murume uyu ende vana vangu kuti ndizinovazoziva kuti shuwa pane zviri kuitika pakati pake namai chatambudza inhau yekuti vana vangu vakaripota kwandiri vakati dedi munhu anonzi mukotodzi munoziva ndikati ndomuziva baba udiki zvikanzi dedi munoziva kuti mukotodzi mama tikavabvunza vanoti ndisekuru vavo but chikutishamisa sekuru vacho vari kupinda bedroom nababa zvatotoziva mama hausi kuti nyara hati kunoona saka zvatavo mambo wangu mwana wangu mukuru ndiye akaripota kwandiri nini ndakamuti saka iwo zvochiita siyana nezviyanza mai vako kuti uri vana ini ndichapedza ndega zvikanzi dedi munhu iye akaramba ari pamba tikunomurwisa inadonati tu ndikati no usanomurwisa ndichapedzana naye ndega zvikanzi kana dedi mati tisamurwise munhu iyeyo inini pamba ipapo handichagaripo ndiye mwana wangu festival ari paseguniversity apo akati haachagaripo undiri vana vangu vari bhita nemurumo fonera ikasaga auya vatori vanopinda vachitora kubatiwa nokudai vaya vatora vanenge vokudai vaine madhikutira kutogara mangwana
vanhu vese ngavamire kuti vakuda kugara mumba. Right. Ndoda kutaura zvakanaka nezvakanakira nezvazvakanyangarira. Iwe mukadzi wacho uri kuita chikomba ngapakati. Ande kujudgment iwe. Right. Kana mazuva. Regai ndikutaurire ndauti kuti munyatsi mese muzoita experience. Ndotaura nemimi kugara kuita. Newe kudzamara kusvika kunoaopesa. If you are a presiding officer, vanhu vese kana vakapuwa mukana naMwari wekutonga vanhu, unofanira kuva uri kuhedhi kumberi kwavo. That's why manzwa ndati mukadzi haana chokutaura. Kuchinzisa panyaya dzese dzataurika idzi handina kupa final judgment. Munofanira kuti mutanga muri kumabhenji. Sei tisina kupa final judgment? Patanga kutaurwa kuti uyu achitaura takawirirana neuyu ati takawirirana nani natezvara kuti ndichabhadhara muna December. Ndakupa here kuti nyora judgment. Sei munofanira kubvunza sei ndaregei. Ndobva ndatisa ndataura imba ndatiisa imwe futi. Ndobva ndaisa ichi yechikomo. Zvikudzosenda zvikungamidza dzino maklemu dzakaita sei dzakasiyana. Ndozvanofanira kubvunza kuti sei vakuru ava vari kudzidza siyana siyana. Handikuramba ndikutaura vanhu vari kumunda kuti ndinoda kudyara fodya mangwana nokuti tichiri. But sei ndiri kuti inini no ndiri kuzvidzoka ndisiwo tinouyai pandichipa judgment. Tezvora huyapa. Meseterana tezvora huyapa. Iwe vako uri kugara pasi chikomo. Ndokuita foni. Mune meseji irimo yaitaura nezvenyu mushure mekunge mataura panapa. Saka ndandichikumbirawo kuti mumboiverenga. Kuda zvatiri kuita panapa nezvaakanyora airatidza kuti imimi hamuna kana kuti ndingati hamusi kutarisira kuti mutongi kana ari maverengero andakaita ndisingazivi kuti ndakatadza kunzwisisa. No, meseji kana dai akanyora uyu yokureva inini kana ndikatukwa kana akandidi zvigumburiro hani ndiye akainyora achikupa iwe ari kuti mimi no ndiye akainyora akainyora inokunyora kwake saka noauya kumutongi wakanyora sei hazvina basa zvinzwa ndati auya kumutongi waakamunyorera zvinzwa saka ndauda kutaura zvokutanga nokupedzisa. Une vana vangani nomukadzi? Ndine vana 4. 4. Ndo first wife? First wife. Ukambobvisei? Ndakabvisa zvese zvaidiwa kwatira kwasara mombe 4 chete. Musango ukabvisa? Ndakabvisa. Right. Tibvunze tezvaro wakapuwa here Musango? Bepa riri panapa pana Rusango. Uya naro. Handichazvizira because 2002 baba ndakabvisa zvese Rusambo, ndakabvisa mari yanga chiri $500 yavakandichaja vakazouya kumashure zvikanzitsana mari yamakabvisa yanga ari $500 takuda kuti ndizotipa 1000 US tichireplace mari yeRusambo matizvo vakavandiri ndikati ano baba hazvina problem ndichawedzera 1000 pamari 500 yamakataura iyoyo handina kuzvipikisa. Saka Rusambo andaigona kuchata nemwana wavo inini mambo wangu isina kubvisa zvese zvavakataura zveRusambo. Ndakabvisa ari $20 2002 vakatitendera kuti ndichate nemwana wavo. Vakazoya mashure macho kanzi takuda 1000 US from you because mari yamakatubvisa tsano yanga iri 500 $10. Saka takuda 1000 ndikati no problem ndinoshanda hangu ndokupai 1000 yacho pamusoro pe500 ndakanga ndakabvisa. Ukanyora 2000 iwe akabvisa chi makachata muchichata makanga mawirirana here naatezvara takawirirana naatezvara chiri chikumbiro chechechi nekuti chechi yaitaura kuti munofanira kuchata saka ndobva achiva kukumbira kuti tikumbira kuchata asi zvena Rusambo zvese hapana chaakabvisa angobvisa tumwe tushoma turi papapa twakangodai mombe dzese hapana. Pane mombe 1 yakauya yemasungiro chete azvinhu zvese right. Saka
pamusoro imama 500 ndakabvisa vachizonditi wedzerai 1000 tsapapai ndikawira nazvo ndikati baba ndichakupai 1000 yacho atitika then mombe ndakabvisa mombe inotsika mukono masungiro ndokubva ndati 300 yandinotengawo mitsano avari apa ndo vakatotsvaga mombe yacho vakati tsano mari ngaichiuya tinokubhadhara mombe iyi ndikati mari ine hanzvadzi itsano piwai ndobva vauya kuna hanzvadzi yavo zvikanzi tipe mari ava vari kwakupa ava tsano mari amai vakafona mbuya wangu avo zvikanzi mari iyoyo gold nasidini mari iyoyo yamapiwa iyoyo 300 iyoyo ikasasvika kuno kuiri cash umai neni hwapera ndikuida mari iyoyo kuno bhozi kadzi wachatambudzana nechikwerete changu chaakatora pavakachata ndobva wandibatira mari ye 300 chokwadi taura pamusoro pemombe yakauya shwa mari yakauya asi haina kumboti atora ndini kauti kasi mari yakapiwa mukoma wangu iyi mari iyi kanzi ndechii mombe ndasvika ndikati chamukoma mombe ndizvozvo mukwasha akauya tongoti mombe yako ndeuyi ndipakapinda nyaya yekuti angane chikwereti chepamuchato akatora mombe mudanga akapiwa mombe kuchatisa nababa kati ai wakasvika ka isini tongoti mombe yako tongosungira mombe yedu pamba ti mombe yedu mombe yako ndeiyi waita basa akasvika ilipo futi papa katonzi mombe yemuchato pamusoro imama namwari wangu ndinopinda ndakadai pamberi penyu medari rese taita urongwa hwese hwomuchati ndinofanira ndiri mudzidzisi ndiri ticha pachikoro chepadzimba pavo ndakanga ndakaronga mari dzangu zvese zvakanaka baba ndanatsano ava vakataura vakati mukwasha tine murume wedu wataura yapano tichakubatsirawo nebandauko rokubatsirawo purogiramu yako vakandipa gumbo ndoravakakandipa baba vatiti kukubatsirawo mukwasha handizivi kuti gumbo ravakandipa iroro ndo mombe yacho here vakandibatsira nayo kuti mukwasha tiri kukubatsirawo rusambo vakazonditi yese yakuata 1500 bcause 500 andakabvisa pakuchacha kwavakaita pakutangwa vati mari iyo hainachaikutenga panguva yacho angari mazim dollar saka vakazoti chitipai 1000 iri us pamusoro pemari yamakabvisa iyeyi handira kuzvipikisa usambo kanyorwa 10 billion zvikanyorwa hazvikuti kutaurana kuti tichaita tinoda chokwadi mese makadaiso chinorarama tinoda chokwadi chinorarama ndichatakambunza kuti ndozenda kufaita chimene iwe wakanyorera mukadzi mutsamba zvakazvaita sefoni yanga ndachikumbirawo mambo wangu iverenge mutsamba yacho ndiri kubvunza kuti wakanyorera zvakazvaita okay pamusoro mambo ndakanyora meseji ndichiti nini aiwa suda allright ndati wakamunyorera zvakazvaita allright inawo yekumunda nokuti lenzi yakauya yakatonga nyaya yedu kudhara maringe neshape lens zvawakanyora zvakataurwa nelenzi hazvina nozvozita rangu here mukati hazvati zvandakanyora zvazvisinazvo nezvezita rangu hazvina here zvinoenderana zvandakataura zvaipesana saka ndakangomuzivisa chiri kuti lenzi yakauya ndati zvinoenderana here nezvandakataura kana kuti zvino zvimwe zvinhu zvakaita kuti imomo uzopinza nezvandakataura pane zvimwe zvinhu zvakaza ndizongopinza chokwadi izvo zvaukaita zvounobhadhara fine 50 bhadhara izvezvo nosunda kupedza nyaya kunasana kupedza mangwana kupedza masi bhadhara izvo kuuya ne $550 unogadzisa kupe ndopedza nyaya hanzi kutongobira nhasi kutopedza ichatongwa kuti nhasi ndo last day tsvaga panzi wena kana